maita henyu tinokutendai. Maita zvakanaka. Tiri kuguta rebhindura kuMarket Central kuguta guru. Musikana wekubhindura dzoka kumushanditika mboni uchirema. Tinokutendai. Tanga tiri kutaura nyaya yekuti kudzidza hakuperi. Kana tadzidza zvinhu, kudzidza hakuna kushoreka. Nekuti munoziva mukati meupenyu dzimwe nguva tinosangana nechinhu chekuti yeya ndanga ndisingazivi. Unogona kurima upenyu hwako hwese, asi nhasi uchabva wadzidza chimwe chinhu, imwe skill yausina kumboziva. Tiri kukotsverwa neministry yedu yeMossad. Imbonzwai vachitipa mazita avo kuti ndaanani, topinda muchirongwa chedu. Ndotanga nemi baba. Ndinotenda. Ini ndinoitwa vaPrince Chinoperekwei. Ndinotungamira department research and development imomo muMinistry of Skills, Audit and Development. Ndinotenda. Tinokutendai nouvepo. Makadi zvenyu. Ini ndinonzi Rudo Chitiga. Ndini munyori mukuru webazi reSkills, Audit and Development. Tinokutendai neuvepo. Andimugona utatsikwa ka? Ini ndinoitwa Sivangilizwe Dlodlo. Ndakamirira bazi rine zvekuita neminda, zvekurima, zvehove, zvemvura, pamwechete nekuvandudzwa kwematunhu. Ndakamirira department kana kuti kapazi kanoona nedzidziso yevarimi nedzidziso yevarimisi. Maita eni. Tinokutendai. Ndoziva kuti kana paine vamwe vanofarira kahove zvavataura kuti hove andanda tompoto. Ngatigarei takadekara tinyatsonzwa. Ndikutanga nemaambassador. Zvakoshei kuti tisangane nedzidziso iyi panguva ino? Ndinotenda maiti Sam. Kugadzirwa kakaitwa ministry iyi napresident vedu vakati tinoda kuongorora unyanzvi nedzidzo irimo muno munyika. Titarise tichitanga nemabazi akasiyana siyana ehupfumi hwenyika. Uye kana tichitarisa kuti tinoda kusvika Vision 2030. Vision 2030 iyi yekuti tinge tiri nyika yakabudirira inonzi upper middle income society. Kunodiwa kunge tichikwanisa kuita zvipi kuti tisvike ipapo. Saka iko zvinezvi takati nyika ino upfumi hwayo hwakabatwa nehurimi, nekurima, kurima zvipfuyo, hove, zvazvichitaurwa zviya. Ndizvo zvakabata upfumi hwenyika ino. Ngatitange neikoko. Tione kuti tiri kukwanisa here basa, tinogona kudzidza zvipi kuti tikwanise kurima zviri pamusoro-soro, tikwanise kuwedzera zvatinorima. Mukunzwa kuti takawedzera wheat, iko zvino gore rino tobacco takawedzera. Zvii zvidzidzo zvatinoda, uye zvii zvimwe unyanzvi hwatisina hwatinoda kuti huwedzerwe patiri, kana uye zvimwe unyanzvi hunotofanirwa kuuya nekuti iko zvinezvi mamiriro ekunze achinja, kwakuda zvidzidzo zvitsva. Kwauya zvemishina yezvino yakushandiswa kurima, yakushandiswa kukama mombe. Takadzidza here izvozvo kuti tikwanise kushandisa mishina iyi? Saka ndo zvatiri kuita munguva ino iyi. Mashoko akanaka echenjedzi. Ndizvo zvatiri kuda kudzidza. Asi tambenge tichiita sei? Munoziva kana tagara tichiita zvinhu zvedu, mukati imomo munenge muine magwanza atingati magepi. Tinoavhara sei? Tinoita sei? Ndiri kuuya kwamuri baba Chinoperekwei. Ndinotenda. Zvatiri kufamba nazvo pane ino nguva pakutsvakurudza kuti unyanzvi huripo muvanhu vanova vanoita izvo nezvekurima hwakamira sei. Tichaona isu kuti pakutsvakurudza kwatichaita tichaona kuti pane zvimwe zvinhu zvavanofanira kunge vainazvo zvavasina, kana zvavasingagoni kuita, kana mishina yavasingagoni kushandisa kuti basa rekurima rienderere mberi. So iwayo ndiwo atinoti magaps atiri kutsvakurudza
mukushanda kwatiri kuita nebazi rezvekurima irori. Kana tazowana magaps iwaya ndipo patichazotsvaga kuti tingavabatsira sei kuti vakwanise kuita basa ravo nemazvo. Ndinotenda. Ndizvozvo mashoko makukutu 9. Magaps iwaya vanotoanzwa newe nene kuti asi apa pari kudzamira apa, asi apa munoziva hakuna asingadzidzi. Kana ivo vari kutibatsira vanotodzidzawo kwatiri kuti isi tambenge tichidai pamwe iwe neni taapamberi pane imwe ndima yatisati tasvika nedzidzo, asi tinoziva kuti kudzidza wese munhu ndekwekutambidzana. Tinopanana mhute semakomo, iwe uchiunza mhute yako, ava vachiunzawo mhute yavo. Saka nhasi tinoda mhute yekubhindura, saka tatanga nekubhindura panyaya idzodzi. Ndiri kuuya kwamuri baba. Imimi muri kutaura pamusoro pendima yenyu yamataura. Zvinosvika sei kuvanhu? Zvinoitwa sei? Zvinodzidziswa sei? Nokuti vanhu vaingoziva kana zvamuri kutaura zvekuti fisheries, hove, vanhu vaingoziva hove kuti dzinowanika kudziva guru. Havana zvimwe zvinhu futi. SeMinistry of Agriculture tine zvironga zvakati kuti zvinoita kuti kurima kwedu kuvandudzwe. Regai ndimbotaura pamusoro, tine ma-presidential programs atiinawo. Yamunonyanyoziva ndofunga ndo inonzi Pfumvudza Intwasa. Iyayo yokuchera makomba. Donzo riri rokuti tivandudze goho redu riinde pamusoro. Ndingangoti inini actually tisati taita Pfumvudza, ma yields edu aita 450 kgs per hectare imwe. But nepfumvudza tinokwanisa kuwana 880 kgs to about 1 ton. Kupeta ruviri kana kudarika. Kudarika. Per hectare yatanga tichiwana 480 kgs. Iko zvino takukwanisa kuti tiwane 14 to 16 tons or 14 to 16,000 kgs nenyaya iyoyo. Ndo chirongwa chekutanga. Kwane chirongwa chechipiri checotton. Apo patinoisa ma inputs ecotton kwatiri. Then tozoita chirongwa chatingati isusu ichocho checotton ndinoda kuti muchitsanangure muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tiri kuenderera mberi tiri kubhindura tichitaura kavandudzirwo kangaitwe nyaya dzedu dzekurima, nyaya dzedu dzekurima hove, nokuti kurima kunouya munzira dzakasiyana siyana. Ndosaka tichiti kurima mombe, vamwe ushamwa kuti unenge waitema nebadza here kana kuti unenge waita sei. Kurima izwi rinovhara zvose zvatinoda kuita. Mambiye muchida kutaura pamusoro pecotton kana kuti shinda. Tinotenda. Ndandambotaura nini pamusoro peintwasa kana pfumvudza yatinoti climate proofing. Iko zvino ndapa cotton scheme. Tiri kupa almost 520,000 farmers ma inputs kuti go redu recotton riende pamusoro. Pane zvimwe zvekare futi zviri kuitwa kuti tivandudze go redu recotton. Chirongwa chechipiri ichocho. Chechitatu chirongwa chehove changa chitaurwa chimbotaurwa namaIsambo vachiti ndakutonzwa mudumbu muchidavira. Pachirongwa chehove tiri kustoka madhamu, tiri kuita zvekare mafish
ponds apo patinoita 10 by 20 meters vanhu vachiisa hove dzavo. Tine imwe program futi inonzi iyo yanikati nini the presidential borehole drilling scheme apo patinoita 1 hectare garden inenge ine fish ponds 2 as part of the fisheries program, but ringainimbopedza nema-programs first. Iyo ndeye fisheries. Tozoita goat pass on scheme kuti vanhu mhuri inowana mbudzi, then mbudzi iyoyo kana yabereka yozopfudzirwa kumusha unotevera zvichingodaro dakara Zimbabwe yose yawana mbudzi yavanokwanisa kuti vaiwane. Mashoko akanaka echenjedzo. Ndakuuya kwamuri ndoziva kuti kana pachinge paparurwa nyaya munosara muine chidakadaka kuti kozvakati zvinofamba sei, kozvakati zvinofamba sei. Nyanzvi dzedu idzodzo vakasununguka kutidavidza mubvunzo yedu. Ndoziva kuti mukati imomo mune dzimwe nyanzvi zvakare dzinogona kutibatsira. Ndaona baba makabata chishevedzero, taurai henyu. Tinotenda mai Chisamba. Nawo yavauya nayo iyi yakanaka chaizvo. Asi tine ma-challenge kana kuti matambudziko mazhinji. Tiri kuenda muminda tisina ruzivo, tisina ari kutidzidzisa. Tongorima, munhu anongorima semafungira ake. Tiri kuzviona matiri kufamba mumafarms umu, muri kuitwa mahumbwe. Munda unenge wakazara sora, hamuna mbesa dziri kuenda kuJMB nekushaya zivo, nekushaya zvikwanisiro, hatina pekutangira. Takatarira zvakare pane program yavataura yedonje. Donje racho riri kurimiswa varimi. Harisi kutengwa, havasi kubhadharwa, munongopiwa zvimavhocha, mari haisi kuuya muma-akaundi evanhu. Idambudziko ratiri kusangana naro mukati mekurima maisha imomo. Ndizvozvo regai tabata mubvunzo wenyu, ipapa vanosarudzana kuti ndiani achatarisana nenyaya iyoyo. Mumwe zvakare inonzi bhindura, muchaiona, ndokwandakazvarirwa kunoko. Muchavaona, ndosaka muchiona vachimhanya so. Musandinyanzise. Maita basa mai Chisamba. Chirongwa chakanaka chose. Regai nditaure ndichiti zvakakosha kuti sevarimi ngatizivei ma-skills atiinawo, tozozivawo zvekare patisingakwanisiri. Kurudziro yandinoda kupa ndeyekuti mukatarisa mukore uno, marimiro atava kuita mukore uno, tava kufanira kurima tiine uchenjeri hwakadzama chaizvo chaizvo, nechikonzero chekuti kwava neshanduko yemamiriro ekunze. Zvaakusakisa kuti mvura kana ichinaya haichanayi zvakajairika munzvimbo. Izvozvo zvaakukanganisa kuronga kana kuti marongerwo anoitwa basa rehurimi. Uyezve kana tava pakati pemwaka, varimi vari kusangana nematambudziko anozoita kuti vanoshayiwa gwara ravangatore nekuda kwematambudziko avanenge vasangana nawo. Saka chirongwa ichi kuuya kwachaita kwakanaka chose, nekuti chinofanira kuvhura varimi pfungwa, vocherechedza zvavari kuziva panguva ino, vocherechedza zvavanofanira kupiwa kana chenjedzo yavanofanira kupiwa nekuda kweshanduko yemamiriro ekunze. Izvozvo kana vazvigamuchira vava kushanda nazvo, zvichavabatsira pakuplana nepakuronga zvichienderana nenzvimbo yavo, kuitira kuti varege kuramba vachisangana nematambudziko eshanduko yemamiriro ekunze. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa naye echenjedzo, kusanduka kwemwaka. Nesuwo tiri kubetseredza kuti mwaka isanduke nezvatinoita, nekuti munoona dzimwe nguva tikawana nzvimbo yakanyatsoti miti gude, chokutanga chatinoita kutenga tora demo, kutema miti, kudini. Izvozvo zvakare zvinokanganisa mafambisirwo emwaka yedu yakanaka. Ndanzwa shoko rokuti audit, ndikanzwa shoko rokuti gap. Ini semurimi handisi kunyatsokunzwisisa kuti kana ndawanikwa ndisina kunyatsokwana pane zvinotarisirwa semurimi, kurova kuti urimi hwangu hwapera here? Vana vangu tozvararamisa sei kana urimi hwapera? Taakutya ipapa. Ndizvozvo chirungu chabuda apa icho chati tese tinovhunduka, nekuti kana ukanzwa kuti audit auya unenge uchapinda pasi pedheski atite. Saka regai ambassador vatibatsire. Ndinotenda nemibvunzo yenyu, ndikufaka zvekuziva kuti mukunyatsokunzwisisa zvechirongwa ichi. Kutanga rega ndibva ndakuudzai, kuodhita kutarisa kuti zivo yatiinayo ndeipi, pari kushota magwanza anga achataurwa aya ndeapi, then tobva tagadzira kuti makosi atiri kugadzira ekuti varimi vadini vadzidziswe ndeaya neaya.
saka iko zvinezvi vana vachatodya zvakawanda pamusana pekuti munenge madzidza. Saka iko zvinezvi kutaura chokwadi kwamaukuita kuti zivo, kune vanhu vashoma vakaenda kundoti tinoda kudzidza kurima, vamwe tiri kungoti ndakakura ndiri mumunda ini ndinozvigona. Asi kurima mamiriro ekunze adini asanduka. Saka kuchinja ikoko toita sei? Kwane zvimwe zvitsva zvekuti togona kudini zvemishina yechizvino zvino zvekurimisa tozvidzidza sei? Saka kuchava nekudzidzisa, handiti kune chimwe chinonzi school on the farm chinoitwa neministry iyo yeagriculture. Vanotodzidzisa varimi, kana izvo zviri kunzi fishes, unotodzidza, haungotangi kungokanda chero sadza mufishi. Saka vari kutodzidzisa, saka zvidzidzo zvese zvichabuda pachena. Iko zvinoti tine vanhu vachabvunzwa, vana mudhumeni vese izvozvi vari mubasa zvekubvunza mibvunzo nekuita ongororo ichi. Vachabvunza 30,000 handiti mumadays aya vanopedza kupeka kwaNovember. 30,000 mu30,000 mundoma tichaona kuti ava vakamirira varimi vemunyika. Izvi zvakanzi zviriko, izvi zvakanzi apa pakasarira kumashure, apa panoda kugadziridzwa. Saka murimi achapuhwa nguva yekuti ataure kuti ndinoda kudzidzawo zvakati nezvakati, zvoiswa pamwe chete, ndo ripoti yatichabudisirwa. Hakuna achanzi chibva pamunda. Mashoko akanaka. Vauya nechokwadi, nekuti vazhinji tikanzwa kuti kune dzidziso dzakadaro tinotanga taakubvunza kuti zvambobvepi, zvatanga sei, sei zvaakudaro. Taakutoda kutochibetsegwa imo muya matambotanga kutaura kuti mune makwanza aribo asingatisanganei pachikamu chinotevera. Vadikani, maita zvakanaka, muri kubvunza mibvunzo inobata kuratidza kuti muri kufambirana nechirongwa, muri kunzwa zviri kutaura. Nyaya iri pano ndeyekuda kuti tibatsire, nekuti muvhu ndimo. Iwe neni kunge tiri pano, chatadya chakabva muvhu, chatadya chakamera muvhu, chatadya chakatogadziridzwa asi chambobva nekuvhu. Saka dzimwe nguva tikasaziva tinopaza nyika kana kuzviparadza isu nekusaziva. Ndomboya pamuri amwene tisatadzoka kuchikuva. Tinokutendai Mai Chisamba. Ini semurimi weBhindura tinotenda zvikuru because vanotirimisa variko maagronomist vanhu veMinistry of Agritech vari kutibatsira ruzivo taanarwo. Chinhu chikuru chatikanganisa sevarimi, chatishungurudza, kana ivo president ngavazive kuti hatina market. Vanhu vakurima, asi murimi anouya kuzosira zvinhu zvake makoronyera. Makoronyera anotora chinhu ichocho pamwe ne half the price yekuti murimi anoenda kumba achichema. Unorwadziwa uchiona madomasi achikuturwa, achiraswa. Murimi akaita 3-4 months achitsva nezuva achishanda, asi chaainacho hapana. Varimi vemuZimbabwe varombo, vanhu vese havasi kutombova respecta. Tiri kudawo kusvika panguva yekuti tiitewo sevarimi vekuBotswana vanoti kana vachipinda mumabhengi vanhu vese vanosimuka. Ndatenda hangu. Mashoko makukutu. Mandivhundutsa ka ndanga ndakuda kudona nokuti kuti tikundwe nana Botswana azvigone. Ivo vekuBotswana ndo vanofanira kugara pasi kana imi masvika. Ndo saka dzidziso yauya. Apa tobatsirwa nani? Regai ndiuye kuna Baba Dlodlo.
maita yenyu pane mibvunzo yakati kuti yabvunziwa. Onko. Ndombotanga hangu nemarket. Yemarket pane zvinhu zviri kuitwa mapazi akatarisana nezvekutsvagwa kwemamarkets. Pane inonzi Agricultural Marketing Authority. Izvozvi tichitaura mazuva ano kusvika kuna December. Maparastatals ari kuita ma-strategic plans okuona kuti ma-markets, kuti ma-farmers awane kwaanogona kutengesera angawanikwa sei, zvii zvingaitwa. Then chechipiri, ministry yakavandudzwa in terms of mapazi awo, pave neimwe inonzi Business Development, Markets and Trades, kuti ibatsirane kuti tiwane mukana. But pamusoro pezvo ava ve-skills audit ndo zvavari kutsvaga kuti imimi musaitsamira zvakanyanya paama kana kuti kuZimtrade kana kuti kunani, asi kuti vatsvage kuti ma-skills, unyanzvi hwamunoda ndehupi, hwamuinahwo ndehupi, mukaha uripo ndehupi, toita sei kuti mukaha uyo uite sei uvharwe, kuti fama akwanise kuzvitsvagira iye ma-markets nenzira yake nenguva yake. Ndo donzo re-skills audit ratinaro panapa. Ndizvozvo. Then yokupedzisira ndoda kuatenda ndeyekuti hanzi tine ma-farms akagara asina chiri kuitika. Now chokwadi ndechekuti patakawana kuzvitonga chataida ivhu redu. Ivhu redu tave naro, mukacherechedza tanga chinzi rural resettlement, but iko zvino takunzi rural development, which means atisisina minda yokupa vanhu. Iko zvino takuda kuchivandudza vari pai pamapurazi kuti vachiita zviri nani. Ndo pfungwa iripo iko zvino. Saka kuti titi nekuti uyu nhasi haana kurima, tomubvisa toisa umwe, ndofunga tinogona kusvika amen. Saka pfungwa iripo iko zvino ndekuti pane vanhu vane mari vasina ivhu, pane vanhu vane ivhu vasina mari. Ivavo ngavabatane kuitira kuti nyika ite sei, ivhu rishande, nyika ienderere mberi. Ndo pfungwa iripo iko zvino inokosha. Ndizvozvo mashoko akanaka. Ende kana tichinge tashanda nana mazvikokota sevari kumberi kunoku, hakuna izwiri ramataura rekuti makoronyera, nekuti hakuna chikoronyera kuno. Zvese zvinotariswa, zvese zvinoitwa nemazvo. Makoronyera vanototirwadzisa tese tiri pfungwa yekuti nyika yedu, vanhu vedu, tese tibudirire. Zvinorwadza. Ndinoramba ndichingorangarira kana tienda kumusha kwemurume wangu kwaMutare kumusha kweduko. Munofamba makiromita nemakiromita ari madomasi chete ari kutengeswa. Akawanda zvekuti unenge uchitotambudzika kuti zvino kana zuva radoka nhasi, amaitekela madomasi avo vanonoaisa pai. Voita sei nawo? Ndo zvimwe zvavari kuda kutarisa izvozvo kuti tiri kuzorasa here imi mamboshanda kudaro. Pane mumwe here ane chishevedzero? Ane chishevedzero ngaataure yake, taura yenyu. Regai nditsigire pane nyaya yambotaurwa yemamiriro ekunze. Onko. Ndinokumbira veministry inoona nezvevarimi varovedzere zvakanyanya pakuziviswa kana kusvika kwemamiriro ekunze kuvarimi. Sokuti seipapa ndingapemenzaniso wokuti mvura yakatonaya, vamwe vanenge vachiti imvura yekudyara, vamwe vachiti ibumharutsva. Isusu sevarimi tinopedzisira tisisina ruzivo kuti mvura iyi todyara here kana kuti torega. Dzimwe nguva mwaka uri kutofamba. Saka tiri kuti ruzivo rweteknoloji yako kuti vanokwanisa kuziva kuti mvura iyi ndiye kudyarisa, mvura haisi kuzopera, ngaurambe ruchingosvikawo. Mashoko akanaka. Nemazita edu iwayo ari kuenda achisebedzwa mberi kana kuti achisebedzwa sure, nekuti kana mwaka wasanduka zvaimboitika nezuro pamwe zvaakuitika mangwana. Ndo kusanduka kweupenyu izvozvo. Saka zvinoda kuti zvitariswe izvozvo. Pane mumwe here ane chidakadaka? Taura yenyu baba. Ndinotenda. Ini shungu dzangu dziri pachirevo chezvipfuyo zvemombe. Ndinotarisa mumakore atabvawa takasangana nedambudziko rechirwere chakapfudza mombe dzedu zvakanyanya. Saka ndinotenda hangu pane presidential scheme iripo iri kuedza kuda kuti tivandudze uwandu hwemombe dzatinadzo. Asi ndiri kuona sokuti zvinenge zvishoma nokuti mombe dzakafa dzakati wandei. Ende uyezve dzimwe dzatiri kuzokwanisa kuwana ndingati breed here kana kuti mhando dzacho
tinonyatsogona here kudzichengeta, nekuti dzedu dzechivanhu dzataiziva ana dhongere vaye taiziva kuti pamwe tikakotenga mushonga wekudhoza muchirimo zvakwana. Idzi kuti tinyatsonzwisa kuti dzinoda kudhozwa kana dzinoda mishonga iyi mhando ipi panguva ipi. Saka ndinokumbira kuti tigone kuwana ruzivo rinoita kuti tidzosere mombe dzedu pakara tisashoterwa nenyama. Ndizvozvo mubvunzo wakabatana naye, nekuti mazuva ano kune dzimwe mombe ikuti kana ukaitarisa unoshaya kuti inoda kunwa tii here, nekuti haina kufita kana kufura. Handiti ndozvikutaura nababa kuti tane zvakawanda zvitsva tinoda kudzidza. Munoziva ukatenga kana foni yako ukasaidzidza inofa, nekuti unenge uchijunga pasiririyo nepanguva isiririyo. Handizivi kuti pane anoda kudavidza here zvimwe zvambobudapa. Ndomboya kwamuri baba. Ndinoda kudavira vachangobva kutaura kuti mutsvakiridzo yatiri kuita iko zvino yekuongorora unyanzvi hune varimi huchabatsira izvo kuti pachapera chikamu ichochi tichaona kuti idzo nhau dzekuti mombe dzinoriritirwa sei zvichabuda munhaurwa iyoyi, ende zvichazoita izvo kuti kugadzirwe dzidziso dzinoenderana nemachengeterwo anoitwa mombe idzodzo, zvinova zvinozovandudza uwandu hwemombe tichienda mberi senyika kusvika kuvision 30 yedu taiwana. Ndinotenda. Ndizvozvo mashoko akanaka, nai mubvunzo wakanaka wapindurwa. Dzidziso iriko, asi ndoziva kuti ipapa pada hamusati mazvibvunza kuti kwedu vanosvika sei. Mubvunzo handiti kwedu vanosvika sei, nekuti dzidziso inogona kunge iri apa, asi ivo nekuti nhasi vauya kuzotiudza ndo vanotiudza kuti aiwaka musatambudzike zvenyu kwana baba Tekla nekwana Joramu nekupi kupi kunosvikika sei, kunosvikika sei. Kana kuti regai tizouya muchikamu chinotevera mobva mapindura mubvunzo wacho. Ngatisangane muchikamu chinotevera.